Ndopavakati ndichigaisa unofanira kundipa kisi. Ndakati hazvikwanisiki, handikwanisi. Zvikanzi unozokwanisa kundipa rini? Ipapo handina kupapindura. Ndopavakati ko mangwana unowana nguva here? Ndakati hongu, mangwana ndiri kuenda kuhuni kugomo. Ndopavakati tinosangana mangwana makuseni. Shuwa ndakabva ndabudawo na 6 ndakazodzokaona 9. Nyaya yangu iri pakuti mukadzi, nyaya yangu iri pakuti mukadzi wangu akabuda kuseni achiti akaenda kuhuni. Abuda kuseni ndakatarisa time ndikasvika zvokuma past 7. Semunhu wandaiziva inini kuti haagone kuenda kuseri kugomo, aitya. Ndakabva ndateera inini. Pakuteera kwandakaita ndakasvika pandakasvika ndabva ndatarisa bhutsu, ndaona bhutsu yemukadzi wangu yakwidza chigomo. Ndabva ndatarisa kwandaifungidzira, ndabva ndaona chibhutsu chichipushi chomurume achiva ari uyu. Nokuda kwokuti taiwirirana, chipushi chake unogara ndichiziva nokuda kuti tinowirirana. Right, ndakatsvaga ndakavashaya. Ndabva ndadzoka kumba ndikati ah, pamwe ndapesana nemukadzi adzoka kumba. Ndabva ndaenda kumba, ndandasvika ndabva ndamushaya. Ndabva ndakwidza, ndabva ndamutsvaga, ndabva ndamushaya. Ndikati ah, alright, rega nda kutresa chipushi chiye kwachabva nako chandaona chichiya kusangana nomukadzi angu. Right, sure, ndakatresa chipushi ndabva ndachiona nokwachakabva irodhi yekumba kuuyu. Right, ndabva ndati nini ah, ndiwo. Ndabva ndadzoka kumba, ndabva ndagara. Pakauya tsano vachisvika dzadza kuma past 9. Tsano vai ndichiburuka gomo ndakavaona, handina kutaudzana navo zvangu. Nguva iyoyo ndo nguva yakadedzerana nehanzvadzi yavo. Ah, makaenda kupi? Zvikanzi ah, ndaenda kuwacha. Zvikanzi achimirira ipapo ndichikupai sefi muchienda kuita kuwacha. Ini ndakatora nguva yekuti rega ndichienda. Kwabuda nechipushi chiye ndakutenderera nokumba kwavo. Ndakatenderera nokumba kwavo shuwa. Ndabva ndasangana naye muroad achibva kugomo kuye. Ndabva ndamubvunza ah, kuzvise zvise mushe mushe ko kubva kupi? Akandibva pasisa. Wo, alright bo, rega ndikwidze nditase mombe dzangu. Ndabva ndakwidza ndaona chipushi chiye chikubva kupi? Kugomo kuye. Right, ndabva ndatenderera, ndabva ndaenda kumba. Ndabva ndasvika kumba pandagara. Adzimai vanga vabuda vanga vaenda kurukova kuchera mvura. Vadzoka adzimai, ndopandakataura naadzimai ndikati ah, ko kunonoka uko chii? Zvikanzi ah, pano pandambogara ndambosvotewa zvotewa chii? Ndikati oh, ah bo. Right, nyaya iripo ndeyekuti iwewe tikuda kuti tinyatse kugara pasi unditsanangudzire mafambiro awaita. Shuwawo takagara pasi akatanga kunditaurira akati ah no, ah inini handingakundi kukunyeperai kana kukuhwandai. Chokwadi chiripo ndechekuti ini ndikudanana naMhosi. Ndowanga ndinaye kugomo kupi? Uku. Wo, saka panga muri goma muchirongei? Vakanditaurira ivo vakataura kuti ah, tatakagara tiri kugomo ikoko pano zvanga tichironga. Wo, alright. Saka mukudanana kwamakaita imimi makararamise kangani? Ende zve zvakatanga rini? Apa anditsanangudzira kuti ah, takarara tese kahwani kaka ndiko kutanga kugomo ikoko. Wo, ah, alright. Hazvina nyaya. Saka iwo nyaya iripo ndeyekuti tichisumudzana tibve panapa tiri 2 panapa. Hapana mumwe ati apapi. Hapana. Tichisumudzai tichienda kuona kwanga muri. Shuwa mukadzi akandibvunza akati ah, muzondiponda here kana kundidii? Ndikati aiwa, handisi pakuponda, ndosaka ndakubvunzisisa kuti iwe unditaurire chokwadi chako. Shuwa ndakabuda naye mukadzi ndikamuti achipinda iwe pamberi. Mukadzi akati aiwa, famba imimi ndinenge ndichiteera zvangu kumashure. Pamunenge mataika road ndokuudzai kuti road ndo iyi. Shuwa takafamba, takafamba tikati tapinda no iyi, tapinda no iyi, tapinda no iyi. Wo, mamuri mese pese apa. Tati tese. Alright, aiwa zvakanaka. Shuwa takasvika ndikandotobvunza kuti asi ndopanga michorera huni panapa, vakati ndopanga tichorera huni. Saka panga muri ndopapi? Zvakanzi tifambe mbijana. Tafamba mbijana abva akona akati tiri panapa. Wo ndopanga muri panapa. Saka panga muri chaipo ndopapi? Zvakanzi apa. Ndasvika ndaona ndikati shuwa ndizvo zviripo. Ndobva ndabvunza kuti shuwa ndopamaita zvamaita panapa? Zvakanzi taura tichidzika kumba. Ndopatakadzika kumba ndokusvika ndokuchitaurirwa kuti amai yaikuno munzwe nyaya. Ndabva ndavatsanangudzira amai. Right, tsano yaikuno munzwe nyaya. Ndabva ndavatsanangudzirawo tsano. Abva achiuyawo munin'ina uya abva ndamutsanangudzira nyaya, abva achipindurana amai guru ndizvo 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 shuwa. Ndabva tachisumuka kubva ipapo tikati yakuda kwasabhuku. Ndabva taenda kwasabhuku, sabhuku akati right nyaya mataura ndainzwa ndizvo here amai? Ndizvo. Saka inini panapa nditonge dzakadai munongosumuka moenda kwamambo ndovanopedza nyaya idzi. Ndiwo mashoko varipo. Panyaya iyi chandikuziva hapana. Nyaya ndikuziva ndeyekuti murume uyu ndakasangana naye ndichibva pamba kuhanzvadzi yangu. Haukuziva hapana? Panyaya chandikuziva hapana. Ndakasangana naye ndichibva pamba kuhanzvadzi yangu. Ndanditi tsanopo here? Ndakati apo. Mukubva parefu here? Ndakati aiwa ndisi kubva parefu. Kubva kuhanzvadzi yangu. Ndikanzi ndaifunza kuti chii? Mukubva pamukuseri uku ndaida kubvunza kuti hamuna kunzwa mombe dzangu here? Ndakati achi handini. Zvikanzi alright bo. Vadeni. Ininiwo ndatoendawo chii padeni toendawo kupachanzi. Muono function yange iriko taendawo ikoko. Then manheru kwacho. Ndopandakazotonza kuti iwewe zvekunzo ndiwana naLenard kopi kugomo karara nechi mukadzi wake. Ndikati aiwa ini anaita se anarombobva ndakuiza ichi gomo. Zvekuti ndakarara nomukadzi wake awanzira se handizozviziva. Vanhu vakatoti iwe kururama kana chii chokwadi yotaura because nyaya enda kwasabhuku. Ndikati kana yaenda kwasabhuku ini uchaita se uchandishedzera ikoko kutotaura nyaya choko ikoko. Kudai so ini handina kushedzera. Dzamara ndatozotosvikiwa nomupurisa wamama. Wapedza? Saka kureva kuti uri kuti une mukadzi uyo hamutozivani? Hatizivani. Haunawo kana musi mumwe chete wawakataura naye? Handina. Naye amai, murume uyu munomuziva chiri chii chenyu uyu? Ndakaona murume uyu ndaidanana naye. Munomuziva chiri chii chenyu? Atezvara. Ndaatezvara. Right. Makatanga sei kudanana naatezvara? Nyaya dzenyu dzakatangira papi? Pakatangira nyaya ndipo kuti ndakanetsana kumashure nomurume wangu nyaya yemwana wechikoro. Ndakanetsana nomurume wangu nyaya yemwana. Saka bva ndazosangana navo kumvura. Ndopavakati mambuya ini ndiri kunzi nemurume ndiri kudanana nemi. Nyaya yamakaroverwa ndeyangu. Ndakati ho. Ndakanzi naye saka takutodanana kubva nhasi. Ndina kuiramba nyaya iyo ndakabva ndati hongu. Mabva ipapo makazvifambisa sei kuti muende kunosangana kwekutanga kwamakasangana uye kuri kupi? Zvatakaita ndakaenda kuchigayo musi wechitatu. Ivo ndovanga vari kuchigayo. Pandasvika pandapima chibadzi changu. Ndopavakati ndichigayisa unofanira kundipa kisi. Ndakati hazvikwanisiki. Handikwanisi. Zvikanzi unozokwanisa kundipa rini? Ipapo handina kupapindura. Ndopavakati kumangwana unowana nguva here? Ndikati hongu. Mangwana ndiri kuenda kuhuni kugomo. Ndopavakati tinosangana mangwana makuseni. Shuwa ndakabva ndabudawo na6 ndakazodzokaona 9. Iwewe wanzwa zvataurwa nemuroora wako. Uri magaisa here? Handisi magaisa. Akagaisa kupi muroora wako? Ndazvokusaziva kuti akagaisa kupi. Ungaitere mubvunzo pamazwi ataurwa nemuroora wako kuti waida kutopiwirwa kisi muchigayo? Aiwa ka iwe usaite seuri kurasika pfungwa. Ndati ungaitewo here mubvunzo nezvataurwa nemuroora wako Kubvira panyaya yekuda kupirwa kisi muchigayo. Iwewe ungaitewo here mubvunzo? Nyaya ingajeka apa ndo pane makiya kana zvasvika apa zvatoita se zvatogadzika. Dai wanga wakakurumidza wakangwara ukaitawo zvohuku zvojongwa wakakurumidza ukarisa shinga kusazosvika pakutsvagika oda kudyira saka iri pachena iyi wanzwa zvandataura ndadai wanga uri munhu akachenjera ukaita zvehuku zviye zvekukurumidza wakaregedza munhu akafunza kudzoka pamwe dai wanga usina kubatira zvino wanga kuchiita kunge wako chitodzokeredza kudzokorodza kusvikira munhu akutsvagika wabati wakuuya ukupikisa mupikise kuti handina kurara newe. Ini anorara newe kana ndakarara newe anokwanisawo kutaura kuti anoziva pandiri. Iwe unoziva mazwi yokuenda yokupiwa nomunhu haana muto hapana panoseveka. Wanzwa wambonzwa uchimbonzi n'anga mukadzi uyu chii chako? Handiziva. Ai ari kuti atezvara ndazviramba wani. Yazva zvinoita tinenge kunenge kwakutandara zviguka tichiita nekuti uso wako kutonyevedza ngazvinoita wakaita. Mukadzi haambofa munyari kana akaita kutaura kuti ndakarara nomunhu uyu waasina kurara naye. Kana murume ukamumanikidzira kuti bvuma kuti ndakarara nomukadzi uyu nomurume uyu haabvume anosadza ndirambe zvako. Plus iwewe uri kuzviona here kuti ndati ungaitewo here mubvunzo maringe nemazwi ataurwa naamai ako wauwana here? Ndandichifunga kuti uchauwana kuti zvese zvamataura izvi muri kundinyepera zvakaitika rini zuva ripi kupi. Zvino ndanzwa inini wastika ubva wakundika kuti handina mubvunzo naamai ako. Ndatiri kuda kuti mutijekeserewo kuti ukama hwenyu ndanzwa adzimai venyu vari kutsanangura nyaya yekuti ava ndatezvaro wakambomira sei? Imimi. Kumusha kwambuya vangu inini vakabereka baba vangu ndokwana Nzou. Amai vake uyu ndokwana Nzou. Akaona ambuya vangu aivati atete. Ababa vangu inini vakaona amai vake uyu vanoti amai. Right, ndopane ukama hwacho. Ndopanobvira kuti ndatezva. Kuda kuti nyaya yemutupo. Uyu mukomana uyu auya nani munomwe? Baba womukomana uyu variko? Eyo yaiko? Ukama hwenyu hwakamira sei nababa? Ukama huri kwadzimai vangu akaita nawe atete nemuzukuru nadzimai vangu. Adzimai venyu muzukuru ndiyani? Muzukuru ndeadzimai vangu. Kune ava? Kuna amai vavo. Kuna amai vevavo? Uyu akaona vanoti kuti? Akaona ati mwana. Wakaona mwana. Kureva kuti muroora zveshuwa. Yapa ukama ukanamai. Izvozvo ndozvatari chimudira atenda. Isei mwachanga mene. Nawe vanhu mhuri chipindai muenzanise tabata-bata. Regai tingofamba. Tichine nyaya yatongana pakati asati asvika nyaya dzatine dzakawanda. Baba, murume abatwa nemhosva yekutora mukadzi wenyu. Chii chamuri kuda kuti akubhadharei? Taurisei. Vanobhadhara mombe. Taura pedza. Uda mombe. Mombe nganiko? Uda 2. Ndodzamuri kuda. Regai titi dzimweni dzenguva wakwana munhu achiti wakamubvunza kuti ndiri kuda chii, anenge aita seukama hunenge huripo. Asi samambo zvinhu zvakaita sezvi zvinorwadza, zvinosiririsa. Tiitaisa kuti munhu anofanira kunatsotaura zvine uremo zvinoita kuti munhu asazozvipamhidza. Iwe wangoda kumbiri, uchaisa futi imwe hwani futi dziite nhatu. Wangoda kumbiri, unofanira kupiwa futi mombe nhatu nenyaya yako iyoyo. Zviri kunzwika? Uchapiwa mombe nhatu dzauchapiwa nemurume uyu, wobva wadzorerwa zvakare mari yedare. Zviri kunzwika? Asi amai, ani manzwa umwe mukadzi watabhadharisa futi mbudzi mbiri panapa yekudanana kwamakaita nani natezvara, zvoda mbudzi mbiri dzonyaya kwamambo. Asi pabatwa makunakuna echimina panoda mombe mbiri. Iwewe pakuda mombe mbiri dzonyaya kwamambo nemakunakuna neimwe chete inoenda kumondoro, dzoita mombe mbiri nehwai chena yekuzochenura makunakuna echimina chamakaita ichocho. Chamadiwa hwai chena nemombe mbiri. Teererai vabereki. Kwamambo. Uyu murume uyu womba mombe dzake nhatu nemari yake dai. Zviri kunzwika? Sekretary, mazvinzwa zvatataura? Tati chii? Pamusoro pechangamire. Changamire vatanga kubvunza murume uyu toda mombe ngani, akatanga ati 2. Changamire vakati sedare togona kuwedzera tichinyatsoona chimiro chenyaya. Saka changamire vati achabhadhara mombe nhatu. Handitika? Uye amai ava vanzi vanobhadhara mbudzi mbiri kudare. Ndokuona kwokuti nyaya yazoonwa kuti ine makunakuna mukati, naizvozvo achabhadhara mombe mbiri, imwe chete kumondoro, imwe chete yechimina plus hwai chena, uye achadzotsera mari yedare.